Samawafa, guys, Samawafa. And so I do to shoot dida. Samawafa and Bako Vatapuzik. Ninya grid wakaipa. Ugrid wakaipa Musikana. Iye mi manachidiki Musikana. Uja mwasha tuka hizo zimbu kulire ipa life. Kula because ndoda. Kaide matanga mapeza mawe nduri gakuyanjela utshadia. Hello guys, muri say hands mule. Kula saza. Saza chai. Morning. We are going to do video mnachifa. Muzimba. Tendai Muzimba. Wonga chite murudzi. Baizo. Ndirendi ndu kwanzara. Ndasi ndikufamba. Saka I'm feeling hungry. I'm very hungry. Hungry. Inine kudla tusangana pakati. La mari yako naye zvako na boyiwe. Taura hapo. Inine kudla tiri mashamwari. Brenda Lamin, good to see you too. Guys, time to yamuntu regendije naika. Ani muda kuona video because ndanyora pamusoro put short video. Zvinoreva kuti ndikuda kutobuda panapa manje ndida tobuda panapa. Saka mungu ndega ndichila nokuti bhera kati mpi pakaita hapo ndobva ndatodropa life ndichitomanya chinda saka ndingabudi ndisina kudya. Kwai moyo wangu hausi kutoda zvokuona video racho. Regera nomete. Kana une moyo usina kusimba siyana nazvo. Kwai ndakugura je. Waita mari dzavanhu ngatendai ndira ndinyatso good. Very good tendai. Very good mwana nteerera. Good tendai. Unofira mahara. Fira rungire. Charity kulando kubaza tokuze ai kuluma ndoluma akulando ndoluma ndiboreke kuluma ndoluma mapane ero ndipe video yo kwai munyoreva here kuti vanhu vanofanga kuitana mahara saka iwe unenge uchida kubata iye paanenge achiita zvaanenge achiita unobhadhagwa ndoda kubvunza imi vasikana imi muri kuti nhasi anzi iye anenge achida kundiva chamahara kwa iwe paunenge uchivatwa unobhadhagwa here iwe bhadhagwa here ngative fair handimati kwai hamuvatugwi mahara handichika imimi pamunovata pamunenge muchivatiwa munovabhadhara here kwai iyo title that's the title yandiri kutoda iyoyo title ndo yandiri kutoda vakomana muda kutondudzira netitle yekuisira musadaro muzonyizvinyanyawo muda kutondudzira netitle kuti ndati musadye mari dzevanhu ndo zvandatoya kuzotaura kuti musadye mari dzevanhu vamunenge musingadi and it's true I'm standing on that don't squander mari dzevanhu vamunenge musingadi guys nyandiso place yangu pasadi nyashabhili ndokona kungokublokera zita rasatani iroro. Musego guys, how are you? Are you okay? Muri bobo here guys. Muri bobo here. Nangoti ndingoti ka short video so bijana manje because ndoda tobuda kutogwa manje kana tagara tsepana mchana twabira chitimbe ndoda mbofamba andika kajeni saka ndati timboone sana anditika zviri kuitika mu street une zviri kuitika mumamana anditi guys pane video iri kutenderera ye mwana musikana akauraiwa nemachatsi ese ezvakaitika ndinawo ndinawo saka I don't know this is not justifying andika we are not justifying kuti munhu akauraiwa anditi we are not justifying ndikatanga pa live anataka kufona hello yes musei dianu okay blessing iko right kupi okay saka chijanetsa all right
right chii chikuitika womudhayari okay but ndizvozvo chaizvo chaizvo saka problem iri papi Oh damn it. Oh damn it. Anonetsa. Yes. Ish. Hey. Hey. Yes. Apa wakatomubvisa uko wakatomubvisa akauya ikoko. Right, ngatimbotangira pakuti ngantangire pakubvunza pakuti iwe unoda kuroora rini. Because this will lead to something ka wakabvisa munhu kwaakabva nditi iwe ndokuti ndakamubvisa ngamutsvagira basa kwandakamutsvagira ikoko handiti but then zviri kuitika usi kufara nazvo what is going to be next saka ngatitaurane kuti iwe chinda unoroora kaaite mukadzi wako so that you can what you can be naye muchikwanisa kuti mutaurane zvinhu muchidini nokuti gore rese it's enough time for you kuti unoroora rini unoyu but that's not reason yekuti usanda unoroora haisiriyo excuse yekuti usanda unoroora sha inda unoroora but hazviiti chiruzi handiona kuti makambowirira ukamubvisa ukamutsvagira basa rakanaka kwaari koko handiona
saiko zvino watanga kuti tatuma complaints uchiri mukomana kuti ndikuona chakati munhu wenyu ndikuona chakati andiona mudhairi wenitaura naye andikuzvona saka tikaramba zvichiitika zvinozoguma pakudi iroora munhu akaita mukadzi wako mukadzi anoteerera murume wake iko zvinezvi uri kungozveshuwa sometimes pamwe kuda you are too controlling handiziviwo handi ndikuwa one side Alright, katite so chimbondipa contacts dzake semwana wangu inini wepadhayari ndipe contacts dzake inisa mai vake ndombototaura naye ndombohwawo side rake because ndikangoma kanori kwangu then kana ndahwawo side rake ndokusanganisa aitowa nyaya yacho alright sharp muri kuona vakomana mbira ndichange nekuti muri seko vasikana I hope muri right guys muri kuona zvinongoenderana pakaita topic panobva paita vafona ndiri kuona maona nichitaura kuti ndokwazvinozolidha ikukuku ndokwazvinozolidha like andichataura ngo nyaya because nyaya iyi haina kunziviye pala yanga iri nyaya yake neni nemumwe mwana wangu ari kuseruku aminoti ari mucomment section here kana kuti hansati ndaziva handimaona but the way akutaura nayo ndokunozolidha kwainda musikana uyu watitaura nezvakaurayiwa ushu ndichakutaridza video pano because kuiposta yanga isingaiti tindiposta iti asi ndichakutaridzai pano video moona handiti chandiri kutaura ndechekuti guys do not kana ukadanana nemunhu handiti musadanana nemunhu uchitarisira kuti ndoda kupiwa ndoda kudya mari yake handimudi handiti learn to love munhu iyeye muri kunzwa imi vanochidipa chiri mudating musadeva munhu nichimudira mari yake nokuti kune vamwe vanhu vasina mwoyo kunzoko video yandichakutaridzai kune vasina kuiona munhu uyu waakachidana naye haana kana mwoyo handi muri kunzwa ndaverenga mabullets achirira kuti 1 2 3 akaita 20 hani muri kunzwa it's close range 20 ndadzokorera zvevideo iyoyo hani muona saka it does not hate kuti mudi musadana nevanhu vamusingadi kana isiri type yako according to what I heard musikana uyu anga kutoita law hani muona anga ave final ye law kuuniversity tuko hani muri kuona achibhadharwa nemukomana uyu mukomana achingobva kuti musikana aende kuchikoro musikana uyu azengaona vamwe vanhu manje handi kana vave kumauniversity munenge makupfeka timabhamsha makudididi aona kuti mukomana is no longer good enough for him ndine machats inini achitotaura neshamwari yake handika nekusendera mukomana uyu achitaura kuti you are no longer good for me you are not my type anymore you don't say such words kumunhu ari kubhadhara school fees yekuti uite law pamwe iye ndibhirida ari kuvaka pamwe iye ndidhaka boy pamwe iye anoshanda murestaurant anenge akamira bva kusuka manheru achirarama nematipu anenge achipiwa ma10% aya then iwe kuti iwe uende kuchikoro waenda kuchikoro wamufaina uyeye wakona ndakupedza wakuchiona vane mari this is the truth kana uchida kuchitora chitore kana usikadi chirase wakuona vane mari wakuti hausi type yangu iwewe pama wakambodana makore esai kubhadhara school fees aya I am not defending this guy because andimuzive antika but I just want to talk nevana vangu vari pano madiaries anditika nevana nevanin'ina kuti that's not the way to go about it handichiwaona kana waona kuti uyu munhu haisi type yako pakutotanga itogara wangomudza shamwari ndandikadani newe hausi type yangu nokuti vanhu they react zvakasiyana people tend to react differently to situations like mukona zvaitika arwa ete ende ndichakutadzai video musikana uyu paavhurira ndofa mukomana wake dho atovhura akatendoka zvokutoshaina zvazviya haana kuziva kuti ranga riri death day rake hanimaona abva angopedziswa same time ende mukomana atorekodha kuti ite lesson kune vamwe saka vanhu vamunodana navava mira ndikuudzei they have a different side of them that you girls don't know handi muri kunzwa when pushed to the limits these guys can go to extras handi muri kunzwa vanhu vamunodana navava don't ever think kuti you know them you don't know them
If you want to see kuti you know them, handika amuvazivika, let's have an incident yekuti pafana neincident yakafana iyi. That's when you know them. Munanopikira kuti ndinoenda kujere kana kuti ndozviuraya newafu. Kumba kwashota. Amuvazivi. Munhu wese ane rimwe side ratisingazivi, guys. Munhu wese ane rimwe side ratisingazivi. Don't ever think kuti I know my boyfriend, you never do that. I know him too well. No. You don't know him too well. Push him to the limits and you see. We don't know this guy kuti angachirana masenga chitane zvipi. Pawangari winti. Andi maona. Pamaoko yangane mondi. Wakuona ne maoko anochidzereraka. Vakungouya chingokuflasha mari. Vasingaziti wakabva kupi. Mukomana has been with you through thick and thin. Handiti. Usina chinhu chitambura uri wanga. Une ganda rakakwasharira kunge garo rezhou. Wakugeza mukomana wakupotene mari dzanenge achinoita mapisi job achachikupa kuti uonekere uite munhu akanaka. Handiti ruoko rotokwasharira ka obvious nebasa ranenge achita mapisi job. Iwe wakuona one masmooth hands vanodya zvevari pfupi nekureba. Anongoya chidriver Porsche Cayenne yake yausingazivi kuti yabvepi because of greed. Iwo hanzi namuwana mbinga. Mbinga iyi yakatanga umbinga iyi hunani. Mbinga ichini payasvika iyi wakasvika nayo here payasvika iyi mbinga iyi. If you don't love mwana wevanhu, siyai vana vevanhu. Vasikana, siyai vana vevanhu. Munofira lungile. Munofira mahara. Anti muri kunzwa? Munofira mahara. Kufa kwemwana uyu kunorwadza. Zvarwadza. Imagine chero mukati isusu tinovatwa anozivata neni handi bhadhani. Unoda kubhadhoka uri kutengesei. Iwe paangachi ati isimba revanhu tu iri. Isimba revanhu tu ati pamunenge muchita zvinhu zvenyu muri tu. Munenge muchita iwo chitawo iye achitawo. Saka bhadharanaika sei iwo uchida kuzobhadhoka uri one. I'm just being honest here. Wewe uchida kuzobhadhoka uri one iwewe ndigandi bhadhari. Ko iye akukuita uri kumubhadhara. Niwo wantu nenyere uri munhu waitwawo unoda kubhadhoka munhu angati kuti ashanda ka. Handi vanotobuda ziya. Ashanda ari kudawo mari. Unomupawo here. Sere nekuve greedy vasikana. Vanangu, don't be greedy. Muri kunzwa? Do not be greedy. Ugreedy unokuendesa ipasi. Shanda nemaoko ako. Shanda idya cheziya. Handi muri kunzwa? Easy man. I always tell you. Pressure. Pressure ndio inokanganisai. Pressure. Musatemedzere nekuti muite anzi anozima I'm inspired by Ningi. I told you. Do not be inspired, especially by these people that you see on social media. Do not be inspired. A lot is happening. They will come and show you what you want to see. This is true talk. They will come and show you exactly what you want to see. Pa social media, a game watch sana. A game on top. They will not need on top. Tikanazoyezosvika pamadipa chachako ndakudzai vanhu vane zvinhu zvavo vakanyarira kuti zi hamumba vaone vachita speed up. You are being enticed. Mukutorwa moyo nezvinhu zvisina nebasa rese. Zvinhu zvisipo, things that does not even exist. Hani muri kunzwa? Zvinhu zvisinga exist ndizvo muri kutorwa moyo nazvo. Pressure yepa social media sena inayo nokuti mazivano pressure ndeyepa social media. Be it Instagram, TikTok, social media. Ndo zvamuri kuita zvinhu zvese nezvokuda kuti ndoda kuonekwa. I always tell you this and it's true. Kwadzinobva maridzi kaidzi amukuzivi. Vamwe ava vatusiku wese vachishandirigwa maridzo dzidzi. Is that the route that you want to take? Moda kushandirigwa usiku wese kuti muwane maridzi. Vamwe vane madhara. Madhara anotorwara akatsvika miromo but they don't care. Andimona because mari inenge ichibuda. Is that the road that you want to take? Is that the road that you want to take? Now I'm talking to my diaries and whoever is listening anoti ndoda kunzwa vachitaura maya zvanotaura maybe zvanasi zvine musoro zvinamusoro amen. Kune zvakawanda zvinoitika. Mwanzwa this word of slay queen rakaoma. Dei mamuri imi you don't want to be me. Ma slay queen aya ndinotaura nawo kuseri kuva mwe vachona. Zvaku vanobata kune vamwe vanotobata bata. Muri kunzwa? Zvimwe zvamunona andisi ndokuza indochemera kuti munyatso ndinzwisisa. Zvimwe zvamunona pa social media pa guysika zvinotori nemubayiro. Munotadzwa zvamuda kuona mimi because andisi kuti ndokuza ichi kuti mina ninyatso kubvisa because ndabva ndawakutsva. I always see you. You inspire me. I want to be inspired. Like when I grow up, I want to be like Ningi. You want to be like Ningi who? Do you know him or do you know him? Do you know him? Why do you want to be inspired? Nemuno wakataka kuona chitengesa ma freezes.
achitengesa chingwa achisumuka, achitengesa mazai yake, muchitenga, muchisupporta, one achibva apa, achienda apa, achibva apa, achienda. Be inspired with such a person. You just come on social media, you see somebody else, akango flash la emoticon, achikudza life dzimwe dzisinga exist, and then you say we are inspired. You are inspired. Do you know life yake history? Do you know what is happening behind the back? Hey, I wish they might ziva. Kana zvazo zvinoenda zvinoputika. Kana zvakuputika vakuya simeni ndiudze kune vai vakambofona ndiudzireyo ndibvunze simeni munoziva vanhu please ndibatsirewo zvinhu ndanetseka ndichagoni kuvata zvinhu zviri kutinetsa simeni ndibatsirewo ndikumiwa pane musika probably pamwe ari regai ndigekuta zvakawanda zvizoita kunge ndabudisa nyaya yake anditi regai ndinyarara but kana muchisleya paya zvinenge zvakanaka musapiwe pressure run ndoda kuti mubate mabasoko aya agare mupfungwa dzenyu chengetei masoko andiri kutaurayo run your own pace. It's good to compliment, it's good to like, but do not envy what you don't know. Hani muri kunzwa? Do not envy what you don't know. It's good to like and it's good to compliment. There's nothing wrong with that. You are not a jealous person, right? You see somebody akapfeka zvakanaka kuti ari kuti ndikuita zvakati, it's good to like uchidarika handika kuti voyanya kuti glued to that person kuti ndoda kutoti ndi hakuna ndoda kudza majority 98% yezvamunoona pa social media paka ndoda kudza imepo. Run your own race. Handi muri kudzwa gutsikana nezvaunazvo. Social media kuna na TikTok uko, Instagram ndo bodongo rakakupi untonatona rupiwa pressure komani. Una vanhu vakaita glued kudai. Glued kuona ndo vanati video vakomanje vana unovaudza sei kuti guys amuzivi zvikuitika behind all this. You don't know. Shandai nesimba. Manzwa hakuna basa rinonyadzisa. I always tell you musade zvakafawa kunge honyi. Hakuna basa rinonyadzisa. Work your way up kuti zvinhu zvikuitire. MaBrazilian muchatenga when the time is right. Muri kunzwa motikari eka you buy when the time. Motikari uzati ndakaishandira ndeyangu ishi inonaka chose mufunge inonakidza chiso kuenda kwaunoda kwete kuti munhu anokudza kana anenge ari sugar daddy mai mwana unovata kushandurwa usiku hwese kushanduridzwa usiku hwese kubva na 6 muchinovata kusvika kuseni mai mwana kuti unge uchazvimba kiti uchishanduridzigwa mari yeBrazilian, the Brazilian that you can buy for yourself. Brazilian. Ini ndikaona munhu achifarira zvokungoita show off kuvanhu, it's a 10 off. It's a 10 off. It's a no. It's good kuti umbopota kuti chimbokanda kuti chimboona kuti chiseka chimbofara kuti chimbo ilaikao, but zvikata extraordinary. You give kids pressure. You give people pressure. There are people who cannot resist pressure. Tine vakadzi vemumba chaivo vasakwanisi kuresista pressure. Kuti akaona shamwari yake yatengerwa motikari nemurume pane zido kumba izvo zvakakudyiwi rinopisa ari kudawo motikari, but murume anoshanda mumarestaurant, murume ndibhirida, mari yemotikari anoiwana kupi? Murume ari kukombeiwa nawo ndiaccountant, murume ari kukombeiwa naye anoshanda kumainuko ndiartisan kana kuti ndiengineer. Handi maona ndiwo ari kukombeya uri shamwari, ndiwo ari kukombeya kuti ndoda mune dzimba anti Antara. She's coming. Sure. Hold on guys, just 1 second. Manyai mintu nikiri pageta. Hani maona. Saka please, ibusene zvinhu zvakafava sehonyi. Mumba mudgwiri nopisa ndikudawo motikasi yamainiki. Pagete ndakuzetora food yakele. Ndikuda zvakafana ndachikadai shamwari kadai nyedze shamwari munopanana pressure pa usiku hwenyu. In your circle you are giving each other pressure. Hani maona munovhairana pa usiku hwenyu. It's no longer about inspiring one another. It's about now ndinini pa friendship hwedu ndindine yese vaone inini ndindiri pamberi pavo vese. That's not the way to go. Kana mafunga kuti muri shamwari muri pa ushamwari handika inspire nai nenzira yakanaka musaite zvokuti munopanana pressure. Godo
munozati godo rinourayisa munozati show off inourayisa. Do you know show off inourayisa? Pausiku hwamuinawo iwowo muchiti muri kuita pausiku muri kuonetsana muri kudai so amuzivani guys. Ndakuudzai ngati inini don't ever say kuti simeni tovaziva. You don't know me. You don't know me. Munoziva zvamunenge muchiudzana ikoko ndo zvamunoziva. Ofu uchifamba inside iroro ndine rimwe side ramusingatozivi ende randogona kutadzira kuti afamba akariziva kusvika taparadzana pasocial media pano. Antimaona amuzivani. Godo iro rinogona kutokuurai kutoti watatenga chinhu chinokuurayisa. Kune vakawanda vakapinda pasi apa nenyaya yekuudza mafriend kuti ufunge murume wangu azotengera stand ndiri kuvaka zvimwe zvinhu. Can you not do it makanyarara? Can you not do it wakanyarara zvinhu zvako vanhu vozongoona? Can you not do it? Why do you have to go and tell your friends and everything? Guys, I'm trying to help you because experience is the best teacher. I'm talking from experience here. This is experience talking. My friends, my friends, you don't know each other. Just inspire one another. Don't show off to one another. Because when a guy show off, and Anmona amusikuziva kuti dhiri riri kunobuda kundere chii riri kuita kuti mari iwanikwe idaro. Vamwe vane nyoka dzisingavati chirutsa usiku. Anmona mari vane dzinenge dzichirutsa usiku mari imakavata. Vamwe vari kuvatwa nezvinhu mazamu akazvimba kuzasi uku vana vari kuvatwa nezvinhu kuti mari ibude. Iwo ungoda kungoti mari iuye mucharombeswa. Vamwe venyu vana vadiki munotora nemasugar dadai muchirara navo. People do a lot behind closed doors, guys. And umwanto instato ninganga nevanhu vake kuti enda unorara nemusikana handika kana ari kumwedzi kana kunorara naye asiri kumwedzi. Just go and sleep with a lady handika ndiri kuda zvaari kungonorara naye kokoko ndiri kuda kunorara naye. Mamwe marichwas guys nyika yaipa. Pasi ratakurarama iri raipa risisina kufanana nepasi rakudhara riya pasi raipa. Vazhinji majority yevanhu vakaromba. Muri kunzwa vakaromba. Ipo vanhu kutaura kudai panenge ndingashitorituka kuti ngano ropenga igari ndororombaozve kana re information kudai because handidi kuromba. Handidi mari yeropa. Ndoda kudla iyoyo yeziye yekutamburira iyoyo ndichiitukigwa ndichiitla zviri right. Andimaona siyanai nekumhanyisana zvinhu zvamusingagoni. Mwana uyu andirwadza asi andirwadza ndati regai ndimbotaura nemi ndimbokudzai kuti hello. Alright, sharp. Timbotaura nevana anditi hanzi competitions for the children. Hey, you'll be shocked. Vana mai vakuru ma 40s, 50s, you'll be shocked. Mudzimba hamuna munhu zvakamira zvakanaka uko. Mudzimba bvunzaini kasisimeni tetemeni. Indiri tete kandiri sisindiri zvese. Bvunzaini. Mudzimba ukawanyaya yacho. Paunenge wadedzwa kunzi munhu wenyu mudhayari wenyu uyai mutaure naye ukanonzonyaya chonaka unoita kutonyara newega kuti komana. Saka ndonyaya iri kunetsa mumba iyi. Ndonyaya yesa mumba kuti vanhu 2 months mumba mushe mufaro kuti musvike pamasvikapo. Nyaya pressure. Ndikutaura zvandoziva. Pressure. Pressure. Mai vari mumba cheko pressure. Zvavaona pasocial media anchataura hangu zvakawanda nokushusita kuti ndikubata vanhu vakanouya nenyaya dzavo kuseri. Saka ngatingojamba ipo tingotaura in general. Pressure siyana nepressure. Haina kuti mwana mudiki, haina kuti munhu mukuru. Handimanzwa. Haina kuti mwana mudiki, haina kuti munhu mukuru. Zvisinei regai ndikupe pressure ndiri kunyanya kutaura because ndiri kuya kuzotogwa manje. Anditika let me give you the video more. Ona imavhuru mukona tatopinza munhu mumba. Kumeka sure. Hani mukuzwa. Aita kumeka sure. Kuita kumeka sure. Kuti aparara. Ai ndanchiverenga inini kutwa 20. Murukunzwa. 20. Murukona ati abva kudo. Mazvikona. Abva kudo. Achipinda mba atovhurira munhu uyu do. Handi. Mukupango notende kwa danga chida kutaura mukomana yana kumpa chance. Hana kumpa chance. Handina kuzopinda tipedze kozi musoro wese watsemuka uyu tondoita kutyozuka. Hanimaona.
Saka I'm trying for you guys to avoid this kind of incidents. Kuti zonzwa kuti pane one of the diaries when Smelly kana ti mwana umwe wenyu kana ti mwana wenyu anofuna pa diaries adai, because it's said kuti diaries iraenda nembiri. Kazhinji kana chifanirwa nevarume kana tine maboyfriends akunyonzi mwana wenyu mu diaries. Mwana wenyu mu diaries. Anti mazviona. Saka please kufa kuriko tise tichafa, but let it not be in this way. Mwana mudiki share the future. Hani mukutanga ari mufinal year yake. Ye low. Nasi ndo pazoona kuti mukomana is no longer good for him because I'm final year yellow. Siyana inazvo. Vakomana ava varume vari kumazana ava moyo yavo yavakarutsa vachina moya. Muri kunzwa vakarutsa unofira mahara. Munofira takaita incident zvakare muchiziva yekuHarare manje apa yemukomana uyanza ichinja mari uya akauraya futi musikana wake akazviuraya. Same things. Takazowedu nyedze amabhisi ndinotatinora antika, but zvinotangira pakuti kushawiwa nezvinhu uchidini uchipiwa zvinhu uchimisa kuma holiday uchidimanda zvichiuya ndoda mari yechakati zvese uchipiwa ndoda chakati uchipiwa. Hanimaona I will post machats ake aita musikana uyu achiti he is no longer my type. Ndichaposta machats ake munyatso kuverenga. It's wrong. Ndangoti ndingokuvhura ifungwa mbijana. I'm just going to show you one last time. Kumeka sure kuti she is gone. Apasisina. No, hanzi mufisi yanenga anazvo. Hatiziva anenga arwadziwa. Iwe it's not easy. It's not easy munhu ave mufinal year yellow. For law it's 4 years. 1, 2, 3 achikungwavhira kuti usvike pawasvika. Anditi yeah, I think he was taking the video. Kuti aibudise kunze uku. He was taking the video. Kuti aibudise kunze because hana basa nezvichauya. The consequences that he is facing right now. Hana basa nazvo. Uyu ndo type kuti yatoenda kumapurisa kuti ndauya I've ended myself in ndaura ya munhu. Ndo type yacho. Hameno kana isini 4 years chero dzikaita 2 years prudence. Chero dzakaita 2 mari inorwadza kutsvaga shamwari. Chero dzakaita 2 mari inorwadza kutsvaga. Inga pano mamwe ma-universities actually 5 years. Yes, handizivi kuna 5, 4 kana 3 ameno. Hanimaona. Inga pana pamunhu yamushitaura kuti murume akadya mari yangu yehouse girl. Unorwadziwa wani nemari unenge wadyirwa yekorobha mumba yehouse girl. Unorwadziwa yehouse girl chaiko unorwadziwa. Kuti mari yangu inenge iri mari yakawanda. 5,000 chaichai munoya mchiripota pano kuti Smelly mari yangu 5,000 akandidyira mari yangu taidanana tikadai munoiripota 5,000 munoya mchichema 1 inenge ichitokurwadza. Pay ni 5,000 because mari yoyo inorwadza. Wakaishandira inorwadza mari yoyo ndeyako. Munoya mchiripota 1 chiimagine imakore munhu anenge achibhadhara school fees. Ndati ndichakanda machats. And please dananai nevanhu tanaidza munosvikira. Dananai tanaidza munosvikira. Dananai netype yenyu yacho kubva pakutanga. Dananai netype yenyu yacho yoyo. Isiri type yenyu iyi musagara mada kuishandisa. Hanimaona kuti ndoda kudai tukozodai paya. Handichika musagara madaro. Ingogara imangodana nechi uyu. Imi vabereki bhadharai vana matuition fees nemafees anenge da kuchikoro. Kuna namai vakutuma vana iko zvino kuti itawo zviri kuitawo vamwe vana. Nenyaya yekuti techiti zvinhu zvakaoma, toziva zvinhu zvakaoma zvichokwadi, tozviziva zvinhu zvakaoma. But kuna mai vanenge vachitosekerera mwana ne19 years achidropiwa nedhara nedumbu rakadasvika uko pagedhe nemotikari. Kuna mai vanenge vachitosekerera zvoti makadiko mukwasha vachidarika mukwasha 1. Uri kunakirwa nemwana ane 19 years 21 years achitsikirwa nezidumbu. Baba unyesona kuti ndibaba old enough to be a father. Baba utone mhuri yavo somewhere just because muri kudla kumba kwenyu kuri kuya maplastic, kuri kuya huku kumba kwenyu,
huku dzinenge dzichiuya kumbaka muchipiwa huku muchipiwa maplastic muchidla. Dzidzai vana mai kuti musapushe vana handika kuzvinhu zvimwe zvisina kunaka. Variko vana mai vakadaro, variko vana mai vakadaro. Dzidzai kuti kana mwana wamaendesa kumberi nechikoro achiri mumaoko mako, he or she is still your responsibility kusvikira apedza chikoro. Hanimori usaendese mwana kuzvinhu zvasingakwanisi. Uzoti mwana akuenda kunodanana nemadhara kuti chidai wotoona mai vachito nhamo chikakurova sei. Never ever push or sell your daughter kuti aite zvinhu zvakadaro. Vana mai makuda mari makudla nenzira dzisina kunaka. Toziva kuti zvinhu zvakaoma, we all know zvinhu zvakaoma. Ndiri pa life. Ndiri pa life. Toziva kuti zvinhu zvakaoma. Zvinhu zvakaoma kunzoko. But musadaro, musatume vana. Shandira vana vako. Indonti hausige kuti naoma hausige hobo. Anoti inspire kuti do vasikana vemuZimbabwe. Because vamwe vacho vapedza kuvakira vana vavaenda kumauniversity vapedza kumauniversity nekoroba. Misana ichadi. Misana yapera. Ango yemadhende misana iyi. Asi vana vari kupedza chikoro. Ndo zvinodiwa ka. Ndo zvinodiwa. Kwete kuti aslay queen okuslaya kuti hauzikamu kuti wakatangira papi. Ukasvika wakabva papi. Mutongozokuona wava slay queen. Kwa wakabva kuzikamu kuti wakabva nepapi. Kana kuti amai tongozoona ameno. Imi. Madhara aya vakadzi varume vevanhu. Vamwe vana vari kuroyiwa kuita mableeding asingastopi. Nokuti vakadzi vanenge vasvika pakuti tongozoshora tosaroya munhu mukadzi anenge arwadziwa, mukadzi ari kumba uko. Atinati ndikuputsirwa imba nechimwana chine 19 years chikusi chiri kuuniversity. Madhara ndo anenge achida kwai vane young blood. Vamwe masacrifice vanenge vachida young blood iyoyo. Animaona. Vonopinda imomo muvana vadiki imomo vachinoita zvanenge vachiita. Mai vekumba vozviziva kuti ndo zvazviri. Handimona vakuenda kunobata bata kuti ngaakaure. Ngaakaure. Blood uchingojuja. Vangani vamunoziva imi vana vechidiki vapana vasikana vana vakadzi vamwe vakadzi vati kure vamwe vasikana vechidiki vamwe vadi vakabata vakaita zvisangane zvakawanda wana nekuda kuti anenge akagadzirwa nemukadzi womurume wanodanana naye. Kuti madhara asinganyari. Dhara guru singanyari. Unoona baba wane 45 years. Baba wanenge wane 46, 50 years. Vari kunotsikirira kamwana kane 21 years. Zera remwana wako. Mwana wako uchi number 3 kana number 2. Vari kunonyenga ivavo yangu. Chete ndatara ndikati kuvarume vazhinji kazhinji vacho angari masacrifice. Vane vakatodza kuti ndaimuita izvozvo. Ndaimorana nema young blood. Andimaona. Vanenge vakati ndaimorana nema young blood ndingangadza vane nezvinhu zvavoko. Andimaona. Dhara risinganyari rinota kana ukaona uri pana pauri dhara rinota basa rekurara nevana vadiki vakadaro une era. Unotori neera chaiko chaiko. Une era. Baba munotoda deliverance. Unonyadzisa. Kana muri baba muri pana makatarisa. Mune zera iro munonyengera mune mhuri kumba munonyengera nevana. Munonyadzisa. Munonyadzisa. Kunyadzisa. Mwana uchitoona ningoshona mukadzi so. Mwana ni baba unongoshona mukadzi ukatasa dai so ndona tu ukona mukadzi womwana ne 21 years. Baba unenge ane 40 something 50 something. Utona mukadzi so. Unongoshona mukadzi. Ndimi ari mokuti amto kana kurara ne vana vadiki ma 9 years ma 7 years hautotyi. Hautotyi because that's who you are. Go for zera rako. Inda kune ari koma single ladies ari kuma 40 zatotinisa totsvaga varume vanorora. Akutinisa totsvaga varume vanorora. Vari koma single ladies. Che vezera rako tek ne vana vadiki vari kubuda mpaka pamino mwana tsina kugona kana kwacha penti yake. Ndio unongo tek ne naye. Musadaro so madhara ini. Hani mapira pa handira kupira ndati pu. Ndingapira nongati ndichape kuti ndikabva ndazopira ndati pu. Vanhu ngatirye kudaro. Masacrifice imi vana zivai kuti vazhinji vacho varume ava vari kupa izvinhu zvikozi masacrifice. Masacrifice. Munenge muchitosacrifice musingazivi. Munotorwa malaki nemadhara aya. Munotorwa malaki nemadhara aya musingazivi. Muchivatwa ndanzi rondira dhara rangu ronditira zvese. But in return uri kuripa laki rako. Poni ngwakura ndipo handiro gwini zvinjangu asikumbofamba nditange ndakazora china chaicha iyo kuti ndibade china chibudi wakatoregwa laki nedhara riya raikupa zvese panguva iyoyo. Katirye kudaro. Anyway, I love you so much guys. As no one said,
aiwa kana tikataura dzimwe nyaya dziri sensitive dzakafanira idzi especially dzinoinvova kufa kwemunhu I become very much sensitive and emotional hanimaona I become very emotional but not to say kuti hanimunoona so nyaya dzoti unochizama kuti ndovaudza seiko monzwa seiko tonzwa seiko toita seiko vana vonzwa seiko makambona kana wasvika pakuti unoda kuzama kuti ndoudza seiko munhu uyu but haukwanisi so unopesa kuti akunge hasha kunge chii kuti ndimufozereza kuti anzwe hanzi kuri kuna zvisingaiti kubva nezuro hanimaona but ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe andika mundinamatirawo guys ndikufamba andika ndichadzoka palife I think maskati saka please my diaries muvepo ndikufamba I'm going to Zimbabwe anditika namai vaya ndikuperekedza mai vaya vane mwana wavo webhonzo riya rakawanikwa uya vapfupa riya nyaya dzatakafambira dziya dzekudebheni dziya saka kuri kunaya saka ndikuenda kuZimbabwe kuperekedza mai vaya because she doesn't have anyone. She does not have anyone. Vangori munhu ari one. Saka taona zvakaoma kuti mai vaya vakamafira kaita mwana wavo zvese and everything. Vongonobuda vakagara vari one nemwana wavo mukofini imomo kunosvika taona zvakaoma. Saka I have volunteered neumwe mukadzi avolunteerawo kuti tivaperekedze tifambe navo at least kunosvika pamba pavo viga mwana wavo todzoka hedu andimaona saka ndichange ndichivapa ndichapa chaitwa service and what not I'll come live saka please stay tuned andika chinonzi rudo ndo ndokatokosha pressure ina kana nebasa rese nonsense let's exercise rudo than mana pressure andimaona let's exercise rudo saka since I told you paya kuti ndichaperekedza I made it kuri kunaya kuri kunesa kubuda but I will have to do it because I'd said it pamberi pamwari nepamberi penyu kuti ndichavaperekedza mai ava she can't go alone vachingochema kudai saka ndichafamba navo towane kutaura navo murodi chiseka pamwe tichiita malive chiseka tiri murodi vachisekawo vambotikanga mwei and because vakatoomegwa anomaona saka madhayari angu ndinokudai chadzoka pechi2 patinenge takuita service chatomitawo service iroro bhonzo iroro munhu ndiye munhu wachona kurepresenta munhu tichangomitawo that service iyoyo and everything todi tofamba toenda sozongotiwo kudzoka mwari vangotitungamirira mwari vafambe nesuwo mwari vatichengetedze nemiwo mutinamatira ikoko tifambe zvakanaka muchinamata kudaro muchidisirawo mari dzekuti ndifambe ndichidya pai murodi naika KFC kwete KFC Nandos KFC handifariri mafuta hamuzati ine chikafu tosangana pakati ine chikafu tosangana pakati saka mukati iwalet ndotenga chicken ndotenga Nandos ndoti ngurungurungu tasvika kupolo kwani ndoti chinandos futi kurungurunguru kana tikumesina kuru ndozotanga kusadza redhora takuZimbabwe sadza redhora tichinda saka tikuenda kunonzi kwaMutare saka madiaries ari kwaMutare if we have madiaries ari kwaMutare please hit my inbox zvinganaka mukauyawo kufuneral kuswai kunonzi kusakubva hanimaona zvinganaka mukauyawo madiaries ari kwaMutare kana muripo those who can come paburial ishi tinotokuonaiwo totosanganawo please uyai kusakubva mukauya kuseri I'll give you the address mukauya kuseri ndinokupai address yachona kuti kuti madiaries ari kuZimbabwe anogara kwaMutare kusakubva kwainzi kusakubva tiwane kusangana nditika muuyewo ticheme mwana wamai ava pamwe chete kusakubva hanzi kusakubva kuti tiwane kuchema mai pamwe chete toparadzana zvedu mwari vanoda hanzi where 2 or 3 are gathered in my name they are also be zvakaropafadzwa zvinoitwa gathering yezvinhu zvekubatsirana nepamwe chete anditi maona pane gathering yemakuwa kana kuti gathering yekuuraya munhu kana kuti gathering yekudestroya mumwe munhu kuita gathering yekuda kupedza munhu asi gathering yekuti tikuchema mai ava hativaziva sakuchema tikuchema nevanochema sakubva handimaona zvinoropafadzwa izvozvo antika saka guys anzakaitawo sei mwana wavo Langford panapa ndepekufollowa hanzvadzi yangu follow here you see a lot you learn a lot life yako inochinja pano follow the page and follow uchaona you see ukadzokera back kustory iripo uchaiona it's a very sad story antiona but anyway ndo patiri pano antika
Saka guys, tobata machikamu chinotevera. Moita muchikanda ma-earlet kuti ndidlewo nandosi pane ndotela nandosi yanechita baya live pattern ndakudla nandosi yenyu ndakuitetena mupfu yenyu kwanzi ndiyo mhondi yacho here iri kutaura ndakasika saka iwe wakanditarisa ukuona mhondi asi iwega kwai ndiyo mhondi yacho ikutaura here and sometimes tiri kumusha okay kana muri kumusha no pakanaka kana muri kumusha pakana mvura yakuna yakai mafanga kuti muchirima kumusha mvura yakanaya ndizvozvo chaizvo and guys be safe mukufamba mvura yanaya murodhi muri kutsvedza muri kudii fambai zvishoma handika fambai zvishoma tinosvika handimaona zvishoma tinosvika handimaona nabva ndapfekesa nekomeni hanzi ndomo ndi kutaura here hanzi mandisiya ndichida machasi ndichaposta machasi I'll post the chats saka kakai love you muri pamoyo pangu muri apa pangu handika God bless you.